ndinochoose raw stone. Nhasi hangu ndine rinonzi dolomite. It's a white stone which is a bit hard. I cannot work on it nema hand tools. Saka inini kazhinji zvinoda kushandisa power tools, but in the beginning I was using hand tools. But nekuda kwetime nekuti ndane mabasa akawandawo, mazuva anoda kukurumidza kuti ndakushandisa power tools anokurumidza kuti basa rifambe. Saka dolomite iri ndarichuza sezvandaita pisi inoi. The first thing is ndinotanga mbotaridza kuti iro rimbori rinombovei, because now I believe in every piece there's something there which is already there, which God already put in it. Kwandiri is to discover it. I have to discover what is in this stone. Ndobva ndaburitsawo kuti vazhinji tese tione. Saka pekutanga tinotsvaga base kuti dombo iri richamira sei according pane zvandiri kuona mariri. Saka pekutanga I am sculpting with my eyes. Ndinotanga nchiritarisa ndoritenderera ndoona kuti ndiri kuonei mukati maro. Ndinotorita for maybe sometimes I go for days ndichida kuona. Ini pane zvanga ndichiona panda ndichitaura namukoma Robert apa, but now I have to find it again. Saka zvinoona ndamisa neimwe direction, ndinenge nchitarisa kuti dombo iri ndiri kuritangira nepapi. Saka inini maonero andamboita pane panamboona rimwe side. Ndoda kugadzira something abstract. Ndichada kuti rigare soko. Panapa ndoda kuteedzera natural lines ari naro. Ichi chinodiwa futi tinombonyora. Saka inini ndoda kuita chinhu chinonwira shiri mvura, bed bath or padzinogezera or something. Saka ndichada kuteedzera natural lines aya. Saka pekutanga demarcate how I want to work. Saka which means I will be taking off this part. Saka ndo zvandichaita izvozvo. Saka kana ndadecide kuti pekutanga ndinocheka hangu base kuti dombo racho rochigara zvakanaka. But for now inini because ndatoona zvandaona, ndoda kukurumidza kutaka ipapa. Saka ndinoshandisa grinder rinenge. Uyaudiridzane apa. Unonzi Bosch. Ndokunamata kuti ndisachate neBosch because vakwasha vangashayike. Ndakuchata neBosch. Ndinonzi Charity Vaida Banderson. Kana kuti vamwe vanongondiziva kunzi Cherry. Vamwe vanoziva kuti Cherry sculptress. Zvinongodependa kuti makandionawo kupi. Vamwe vanonditi mai Munyaradzi. Vamwe vanonditi Charity kwandakakurira. Saka inini ndinovezawo matombo muno muZimbabwe. Ndakatanga muna mugore ra1997 officially. Ndokwandakatangira ikoko. Ndichiveza matombo ndiri kuGuruve kunonzi kwainzi kwaMukaira. Ndokwandakatangira Mukaira village. Nanhasi chiriko ikoko kune vari kuvezawo vanoitawo zvematombo vakasiyana siyana vari ikoko madzimai. Okay, ndibomera ipapo. Muri kuGuruve. Ndo makatangira kuveza matombo. Chakaita kuti mutange kuveza matombo chi? Alright. Zvakaitika nyaya yekuveza matombo iyi yakabvira kure. Because when I was growing up pandaikura papa ndiri mudiki, I knew very well kuti ndanga ndisiri munhu wemuofisi. Ende kana kuti kuita basa riya rine system riya rekunzi wamukira kubasa nenguva dzakati uchidzokera. But zvakanetsa kuti ndizive kuti ndanga ndiri chii sezvo kudzinza kwangu zvekuti artist izvi kana kuti sculptor kwanga kusina. Ende ndanga ndisina kubvira ndaona madzimai anovezawo matombo kana kuti ndidaro. Saka baba vangu pavakasiya basa ravo kuBhuluwayo kwataigara uko, vakanga vari musoja.
saka vakaresigna na 1982 takauya ku no, it was almost the end of 1989, sorry. Saka pawakaya kumusha takaenderera mberi nechikoro because ndaita form 4 yangu, but ndichingozva kuti vanhu vachinditi ndikapedza chikoro uyu akafita kuita mudzidzisi uyu, uyu akafita kuita dhokotora, and mai vangu vaida kuti ndiite dhokotera kana nesi, asi baba vangu vaida kuti ndiite musoja saiwo, nokuti ndangokura pakati pevakomana ndichikwirawo miti ndichigadzira mota dzemawaya ndichiita zvinoitwa nevakomana, pachirungu vanoti tom girl. Saka inini ndapedza form 4 ndakaenda kutsvaga uticha ndobva waramba, ndobva ndaenda kunombotraya zvenesing zvichingorambawo. Asi rimwe gore ndamuculture exchange, pane murungu akauya, mongoza varungu vanongofamba vachingotsvaga zvinhu, hamene kuti vanenge vachitsvagei. Vakati waya kumusha kwangu, murungu iyeye ainzi Glenda Magnus, ndiyo anga ari partner yangu muculture exchange yatakaita muna 1994. Saka ndiye akafamba ndobva aenda akanowana village inonzi Mukairad village. Saka adzoka ikoko ndobva nditi cheri tunofana kunoona village, kune vanhu vanongogara vachiita artwork. Ndobva ndati kwakareba zvakadii semunhu aiva nenungo so akanga akurira kudhorobha, ndanga ndisingade zvekufamba ini. Saka ndakabva ndamuti alright, tinogona kuenda mangwana, asi kune bhazi here, asi kwakusina bhazi. Anyway, ndakazongoenda ndichigunun'una ndichipopota murodhi imomo about 10 kilometers kuenda one way uchienda kwaMukaira kwacho ikoko. Ndopa ndakasvika ndione maiwe, moyo wangu wakangonzwa kuti izvi ndizvo chaizvo zviri kuitika panapa. Saka ainda ndiri bunhu sezviya zvandambotaura kuti tom girl, ndokutotsvaga nhume yekutumira kumusha kuti ina handichadzoki. Ndobva ndatogara muvillage muya ndofunga ndagara first 1 week, baba wangu vakazochera kuti vanoti ko mwana musikana aita sei ari musako. Hakuna mwana akadai, but baba vangu vakatevera ndokuti ndiwana ndatogara nemasculptor ndichibvunza mubvunzo, though ansari ndakuveza inini ndega, but ndaitobvunzawo kuti saka apa iri dombo ramanhonga rakafanana seiri randinaro iri risina shepi, rakangoshata rinozonaka sei zvamunozoona mastone sculpture zvizvi, kuti rinozobuda sei kunaka kwaro. Ndakaita ndofunga 1 year ndichingofamba nawo, but the first idea was kuvamaketa because ndakaona zvinhu zvavo zvakanaka. Saka semunhu anga amboendawo kunze kwenyika, ndakanoona kuti kunze kwenyika culture yedu nearti yedu ndo zvinhu zvinotoita kunze ikoko. Saka ndakangotanga kufunga kuti no, inini I think vanhu ava izvo kuveza dombo zvakaoma, rega ndingovamaketa. Saka ndaingotorawo mapikicha zvinhu zvavo ndichiratidza vanhu vekunze kwenyika, zvimwe zvichitengwawo, zvimwe takanga tagona kunogadzira maexhibition. But one day vamwe anambuya vanonzi anambuya Monica nanambuya Sosika nanambuya Sosika Richard nevamwe maartistiwo vezera rangu vanga varimo vakati aiwa, imimi kuti munyatsonzwisisa kuti chii zvinoitika nedombo iyi, aiwa chimboyai mugare nesuwo pasi panapa oihama iyi oichizewo iyi. But semunhu anga aine pfungwa yekuti zvinhu izvi zvakaoma, kapfungwa ikako kaifana kufa. But the moment I started working on the stone, that's when the miracle or the magic or the bonding with the stone started. Because pandaishanda dombo iroro ndichiona chinhu chakashata, ndichiona every stage of the hammer ndichirova, ndichitoona chinhu zvichitochinja chiri kutobuda. Handina kufungidzira kuti ndingaitawo zvinhu zvakadaro. Sezvinewo first piece yangu yainzi malovers mabeds, andakagadzira nebrown serpentine. Saka mapisi iroro rakabva rangotengwawo sezvinei. Apa mheuti zvinombofamba sei, chaunenge wagadzirawo chinyatsodisisa kuti wakuda uchichengeta ndochinenge chonzi tikuchida ichocho. Saka pisi iyoyo yakabva yaenda, ndobva ndazogadzira imwe pisi yekutanga yakaenda kupiwe, yakatengwa kuNetherlands. Yakatengwa kana muchiri membe, yakatengwa mari yanga iri diki, ira yakaita kukura kudai so. I think mazuva ivo vachisati vaita maeuro, yakatengwa ne300 guilders, of which kwandiri that was a shock kuti kapisi kakadai kanobhadharwa mari yakawanda kudaro. But vamwe verudzi urwu vano appreciate art, they can pay anything for your artwork. Saka shiri idzodzo dzakatengwa 300 guilders kuNetherlands. Ndakabva ndazogadzira imwe nzou, iyo ndakazoramba kuti itengeswe, but iri mucollection kuNetherlands kunonzi kuTitambire Gallery. Vakangoichengeta because that was one of my first pieces dzekugadzira ikoko. Mabva ipapo manje tichiri kuGuruve, makaramba here muchiita zvekuveza matombo izvi? Ndakaramba ndichiveza matombo mapisi iwayo. Ndaitovezawo, but noti zvekuveza akawanda, maybe pagore ndaigona kuveza 2 semunhu aida asati anzwisisa kuti ndo chaizvo chaizvo here zvaada kuita. Saka maybe pagore kubva 97, 98
ndaingovezawo not sterek because ndakanga ndichiri kudzidza. So most of the times I would spend ndoenda kutengenenge futi ndonoona futi kuti vari kuitei ndichingoita up and down because I wanted to grasp kuti zvinombofamba sei zvinhu zvematombo izvi. But I'm forgetting the year, but you can check later. Ndiri mukuveza matombo ikoko, I think early 2000 I was now married, and ndo pandakawana mumwe black American is the multi-billionaire anonzi Chris Gardner ari kuAmerica. In fact, I'm a woman of faith. I believe in God. It's strong faith. Semunhu anoveza matombo, so faith yacho haingaitidi. Saka what I did, ndakabva kuchina kuchechi ndobva ndaona story yemwe murume akabva from rags to riches. Munhu akatambura zvekuti firimu racho rakatobuda rinonzi The Pursuit for Happiness. Saka ndakatozviona ndabva kuchina because ndakabva kuchina ndichimhanya chida unoona opera. Ndinongozivawo madzimai tine maprogramu edu. Saka ndakangoti china chipera ndinoda kukurumidza ndinoona opera. Saka ndabva ndasvikira naopera achiinterviewa yeye yainzi Chris Gardner. Saka ndakaona paTV nyaya yacho akatonyora bhuku ikatoita firimu rinonzi The Pursuit for Happiness. Ndobva ndakutochemawo kamunongozivawo madzimai ukanzwa zvinhu zvinosiririsa. Ndobva ndatanga kuchema kuti chokwadi munhu anotambura kusvika pakadai kugara nemwana wake achirara mutoileti achiita street kid achidini. Saka nyaya iyi yakandibata zvikuru zvokuti ndangoenda painternet ndobva ndanotsvaga munhu iyeye anonzi Chris Gardner. Ndobva ndawana contact yake ndobva ndamunyorera kuti nyaya yenyu yandibata chaizvo, yandaona iyaya asi yandisimudzira kuti it's possible to work very hard and to succeed. Saka ndadaro handambotarisira mhinduro kubva kuna vaChris Gardner vaivai. Makanyora iri email? Ndakanyora email. Mazuva yoti asati ane WhatsApp stereki. Saka ndanyora email, Gmail chaiyo ndobva ndanyora. Ndangoti nyaya yenyu ndakuonai paopera ende nyaya yenyu yandibata. Ina handina kutarisira mhinduro. But after 2 weeks ndobva ndawana mhinduro. Kunzi tinotenda kuti nyaya iyi yakubataiwo isusu tinotombouyawo kuSouth Africa, shamwari yedu ndiNelson Mandela kudidi. Tinotenda chaizvo. Ndobva ndati aiwa inini zvikandisaka imunoita nezvei, ndobva ndatanga taiwa indoveza matombo. Sanasa ndamboveza dombo riya rekuti kana kuti amungati the highlight of my stone carving. Ndasa ndaveza zidombo zihombe muupenyu hwangu. Ndaingovezawo madiki wayayo ndichitya kuveza mahombe kuti ndingaagone here. But then pandakataura kuti ndiri artist akabva anditi ko madi maveza dombo rinoenderana nenyaya yangu because pane bhuku pane firimu asi hapana stone sculpture. Ndobva munoziva I couldn't believe that. Ndikati ndingatoveza dombo refirimu rebhuku remunhu wekuAmerica ane mari yakawanda kudaro multi-billionaire. Ndobva ndakugugula kuti ambori ani kwakuona maiwe chero mukanotarisawo Chris Gardner. He's a multi-billionaire and he's someone very big. Ndikati inini. Saka pekutanga unotanga kuzvishora kuzvitarisira pasi kuti iyeni munhu womukadzi anambonzwa varume muno muZimbabwe vambovezeswawo dombo riri kuenda kuHollywood. I think opa historywo ndinowo one of the people in Zimbabwe ane dombo riri pai riri kuHollywood ikoko. Saka ndakabva ndaratidza murume vangozivawo varume vanenge vachiquestiona everything anzi iwe zvinhu zvepaindaneti ifeki iyi uri kutotambwa kutoitiswa zvinhu. So my husband wasn't really supportive. Akatotsamwa kuti why am I getting carried away nezvinhu zvepaindaneti vanziwo uchatozonyengwa manje paindaneti ipapapo zvawatanga izvi. Ndobva inini ndobva secretly ndaramba nchingonyorerana naChris Gardner uyoyo. Ndobva ndamuti alright vaChris Gardner imimi kana muri chokwadi chinditumirai ndoda kuverenga nyaya yenyu yese in detail. Chinditumirai copy yevideo yefilm renyu monditumira nebhuku. Munoziva kudenga kuna Mwari. Because I had to prove to my husband kuti hazvisi zvefake plus handisi kuita zvekunyengwa. Ndiri kutoda zvekutozivawo kuti pamwe ndingatogona kuveza dombo. Saka bhuku riya rakatumirwa nediplomatic mail yeUnited Embassy, United States Embassy. Takatoona zvakadhindwa zvekwadiplomat zvekuti zvauya netsamba dzediplomatic. Hameno vanoziva izvozvo. Ndikatoona vanhu veembassy vakuuya pandaigara. Pataigara vakundivigira package yanga yabva kuUnited States of America. Saka ndobva ndazoradza baba mwana kuti nhai baba mwana imi hazvisi zvepaindaneti zvinhu chaizvo izvi. Saka akabva order dombo rake zvikanzi iwe wechigadzira sketch after waverenga bhuku after waona film rese
the image yauchaona make that. Saka ndakabva ndaverenga mabhuku aya ndobva ndagadzira sketch I can give you later, you can put a clip yedombo riya rainzi The Pursuit for Happiness. Rakagadzirwa neSpringstone. It's also human size. It's a figurative sculpture rine like a human figure, but really abstract because munhu unongoona kuseri kwaro chete. Baba vakabata mwana vachifamba vachienda, but kumberi handina cover. It's a natural stone, which meant that the future is what you make it. That's how I perceived from his story. Saka ndakasiya kumberi it's a raw stone, but kumashure munotoona a man akatakura mwana wake. Saka riri reSpringstone, almost more than 1.5 meter tall. Saka iroro riri kuChicago ku Hollywood, rakabva raenda tarishipa raenda ikoko. But for the price, mazuva ayo ndanga ndisingatomboziva kuti inonzi mari yakawanda sei. Saka pakuchaja apa zvinouya zvoita zvakanaka. Ndakazodiscover ndakubvunza vamwewo vari mutrade kuti nhai midombo rakadai richienda kwakadai rinocharjwa mari. Ndakuzwa mazakwatira. Ini ndakarichaja $6,000. But for me that was a lot of money because ndanga ndambotengesa dombo that amount. Saka takatotumirwa 6,000 iyaya akuona mwari kutenga mota aika zvopedestrian zvinenge zvatopera nemurume. Saka baba vakazinge vakutofara zvino vakutosapota. And I was pregnant with my I'm thinking which is the first one or the second one. I think it's the boy or the first one. I was very pregnant. Saka ndakariveza ndakakurirwa ndine 7 months pregnant. Saka zvaitonetsa I needed help from my husband also kusimudza dombo nekumbokuta ndiripindurirwawo pakurova kwacho futi unenge uchibatsirwa, but I worked on it while I was 8 months pregnant. Yeah, those are the challenges we meet as stone carvers. Mapedza maita zvokuvezera pamakatanga kuenda kunze kwenyika yakanga iri nyaya yekuwedza matombo here futi yakanga iri nyika ipi yamaenda ende maenda kunoitei ikoko? Ndakatanga kuenda neculture exchange program yakaitwa between Zimbabwe and Holland. Culture exchange yaifacilitatwa muno mune organization yainzi ZACT, Zimbabwe Association of Community Theatre. Because pekutanga I am a performing artist. Anyway, I am an artist. My DNA is artist, be it performing or visionary art. Saka ndakatanga ndabuda nenyaya culture exchange. Saka ndabuda neculture exchange iyoyo taiitawo mamwe maprograms eculture exchange, but mamwe matrips andakazoita day after day matombo. Izvozvi ndiri kuenda kuSaudi Arabia to represent Zimbabwe kune art residence program iri kuitika ikoko. Saka zvakazongotanga kuti aonawo dombo rangu zvichingoenda ndange ndakuinvitewa kazhinji kunana German neku Netherlands ndokwandainyanyoenda. Saka most of my artwork is found in Germany and in the Netherlands. Mamwe acho azongoparara nenyika even kunana Belgium neku-United States kwachona. Imwe yezvinoya kuMiddle East, United Arab Emirates. Mwari vakandiwanira nyasha ndikaita futi a commissioned work for Sheikh Zayed's memorial, the president of United Arab Emirates. Saka ambeno vakandiwanawo sei ndisinongoona mwari because ndanga ndiri ku-United Arab Emirates around 2014. Saka vakangoonawo work rangu vakati hamukwanisiwo here tiri kugadzira memorial park in remembrance of the late president Sheikh Zayed. Tiri kudawo kuti muye muite inonzi archaeological art. Ini ndandisandamboita muupenyu hwangu. Mwari vanongondichallenge vachingondiitisa zvinhu zvandisandamboita muupenyu hwangu. Mataura kuti maenda kunyika dzakawanda, matombo enyu akatengwa. Kuveza dombo kwashandura sei upenyu hwenyu? Kwandiri it's ndingaiti when I discovered this talent in me, because I believe everyone has something unique in them. Ndakaona this is like it's now my lifestyle. It's my life. Pane panakamborega kuita zvematombo zvinhu zvaoma, but it was like your oxygen is being taken away. You feel incomplete. Ipapo ndikada kutsanangura nechirungu because mazwi echishona chaiwadhira. You feel incomplete when you are not doing your purpose. In I found that my purpose is to communicate through the stone as a media.
I can communicate, I can express myself, or carve something which the society can learn something out of it. Like Kwamtare, they have a stone in Mutare Polytechnic. Randakaita, right now I'm just randomly thinking, but a few years ago, vanga in a art festival I did a stone rine mai vaka bereka mwana. You know how we tie our babies like this, but it's abstract realism. You have to look at it rineka abstract, so to one kuti zviri kuitika ipapo unofana kunyatsotarisa zvakanaka zvizere wobva waona kuti chii chiri kuitika ipapo. But the story behind this stone was I was crying out for kufa kuri kuita culture yedu nehunhu, you know, the moral decay. Izvozvo zvinondikanganisa ne-degradation ye-environment, you know, that things are falling apart and no one is responsible. You hear stories where varume vakuru vakudanana netwana tudiki, vachito, you know, having sex with very young girls, and they don't feel responsible. Vana vanofana kunge vari zera revana vavo, but they go about doing that. So that nengirikini imbereko yanga ichirepresenta kuedza kubatirira kuchengetedza kuti women, we are at the center of the community, of the society. We are the ones who should try to bring things together as a mother, as a wife, as a sister, in every capacity atinayo, because Mwari vakatisika tine this thing yekuti we can juggle. I was telling you, I was pregnant, I was stone carving, I was being a wife at the same moment, a mother. Saka, we should use this gift we were given by God to mold our communities, to bring up our children with the fear of God in them. Saka, this stone right, and usually my themes, they are going around my environment, they are going around women and family issues. So most of my stones, you find them anotaura zvekuumbwa kwesociety, zveunhu netsika zvakanaka. Paripodzokera kumashure mbichana kuguruwe. Vabereki vachitarisa pamave nhasi nepamakatangira, pamakangoenda, vamazongotumira shoko kuti handichauya. Nepamave nhasi vanoti chii nezvazvo? My father, same soldier, he didn't have problems. He's now late. So 1 January we'll be celebrating his first anniversary vaenda kunashe. But my father had faith in me. Pavakaona ndichiita izvozvo izvo anyatsi ndiye mwana wangu chaiwo. He just accepted. But for my mom, it was tough. My mom is like a doubting Thomas, kuti vanotenda vazozviona. And my mom was worried what kind of a woman I was going to become. Kuti iwo kupfeka matrauzi, ukufamba nevarume, ukuita basa revarume, ndichawana mukwasha here ini. That was the main worry from my mom. Zvaivanetsa kuti ndicharoorwa here ndigoita imba, vagowana vazukuru here, zvigofamba sei muupenyu hwangu. Saka she was against most of these things. Saka pavakazoona ndamboita trip, varungu vakuuya vamwe vachivabikira tea mumba imomo, ndobva vaona kuti iyazvo ko zvazvinenge zviri kuita zvakanaka. Ivo wambuya takazovatorao ndikaenda navo kuGermany vakadoveza dombo. Saka vakatonovezawo ravo dombo kuGermany ikoko, vachichengeta vazukuru vavo, vachindibatsirawo madays andanga ndane mhuri yati kurei. Saka ndakafambawo navo. Saka zvokuti pari zvino they really appreciate kuve kwangu artist, kuve stone sculptor. Handiti mabasa akawanda anowanzoitwa nevanhu, vamwe vanowanzoti the women are their own worst enemies, kureva kuti they pull each other down. Chimwe chatinogona kuitika kuvarume. Imi mubasa renyu rekuwedza matombo makambosangana here nematambudziko akaita saiwayo ekuti vamwe vakadzi vanenge vachiti zvipiko zviri kuitwa nacharity izvi, kana zvakaitika makazvikunda sei? Alright, manje mubasa redu is opposite. Madzimai tiri vashoma, saka we can't really afford to pull each other down. Because unopane paunotodawo kutoti nhai mwangu apo wazvigona sei, because kazhinji we are fighting with not really like it's not a war iri open, but mongozose vanhu vechirume they have an ego. Saka pane pekuti iwewe uri kuita basa rako rauri kuita, unongonzwa kamwe kacompliment kana kacomment kekutoratidza kuti munhu ari kunditsikisira, kana kuti vari kutongotiwo zvemadzimai here vangaveze zvikaendepi zvikabuda nekupi. Saka kazhinji it's not an open war, but most of the times we really have to fight hard.
Like now, I'm saying this, at least this is my first official interview as an artist, a woman artist in Zimbabwe. Sometimes I'm on TV for something else, but for this is my first interview, and sometimes I'm not worried about getting my rewards, because some of the times it's hard. You have to fight hard. You might have a CV 87 pages like mine. Some of the things I cannot say all of them here, but I've done a lot, not personally but also representing my country. I have attended Kwakawanda and Shino to represent Zimbabwe, but you'll find out that sometimes no one, just because even if someone knows about it, it's never. But we have seen men being promoted, and I know fellow women who are very good and who have been representing the country at international level. But we don't worry much, because this is our life and it's a passion. It's not something like because I have to earn a living. Whether I'm earning a living out of it or not, it's something I am doing because it's me. Ngatiti muri kutarisa kumashure kwamakabva. Pane chinhu chamakamboita in life panguva iyoyo that you have regretted and said dai ndisina kuchita ichi. Chiri chematombo here kana personal. Personal semukadzi kuti inini ichi dai ndisina kuchita ichi. Zvinogona kuwanda, but on this juncture I can speak to the youth. Because kazhinji ndo kunoitika zvinhu zvakawanda zvatinoregreta. Inini I take my life that people can learn out of it. I am an open book. Those who know me from church, I testify everything. I'm not a person anoda kuwanza kana inonzi urema hwake and stuff. Saka inini at this point, the only thing I regret as a youth was not to take time to discover myself, investing in zvinhu zvisina basa. I used to drink beer, used to have boyfriends, nighting and clubbing, and that time yakawestika iyoyo in my life. And pakadaro nongochita ma uninformed decision. I think I had a first marriage which didn't work out, because taingofunga kuti kuroorwa at that moment yenge iri tingati happily living ever after zvatinowana muma fairy tale, but it wasn't like that. Tanga tisina information yakakwana, and I was not ready for that, and I wasn't serious about life. That's the only thing I regret, because ndazoenda kunze kwenyika ndakaona kuti vana vevarungu by the time yavanonopedza kuchikoro vanotori neroad munaiti plan yaitoripo kudhara pane manifesto yakatoita straight yokuti munhu ari kuziva kuti ari kuita nezvi, and avatambise nguva. Vezera rangu mazuva acho iwayo kuma94 vakatenge vane zvinhu zvinobatika, but inini I challenge the youth kuti uri mudiki koko ndokunototengwa dzimba, ndokunotoumbwa upenyu, kutorongwa madegree acho nezvese zvinoda kuitwa, not to waste time tichita peer pressure. In those days I thought noti ndakaita mari ndiri mudiki. At 19 I had ndanatobata ma 5,000 US kudhara, bhegi mangu maiti wanika 500 US isina zvayakarongerwa, and at 19 I would just go and buy a car. Saka handina kutenga mastendi, handina kuita sei, handina kuita zvinhu zvese that time. And then even marriage, when I got married the second time, kwekungozvara vana zvisina plani usina kuvarongera futi vana vacho. So I'm challenging the youth kuti it's not time to hang around on Facebook, Twitter, what. You must, life is real, it's what you make it. So zvausiri kugadzirisa zvino 50 years down the line it will be haunting you. You will be fighting with my ghosts kumashure ikokoko zvawakakanya kudhara kumashure. But that's the only thing I regret, kuti in my youth time I didn't utilize my time profitably. Ngatidzokere kumatombo. Tiri kuona patiri panapa takuona pane matombstone. Yes. Izvi zvakazobva nekupi? Zvakaita manje kumatombstone sezvamuri kuonawo ikonomi yedu, pane zvinhu pazvanga zvaoma stereki zvokuti I could not sell my stone sculptures in munomu nerate yataimbotengesa nayo. And now I am a widow. My husband passed on muna 2010. Saka upenyu hwakambotiomei. Izvozvi we are starting to stand up again nevana.
saka zvinhu zvakati omei kusvika pakuoma chaipo chaipo pekuti pamwe pacho tanga tisina pekugara, and matombo anga achitengwa apo neapo neapo. Having 4 kids vese vada kuenda kuchikoro, that wasn't working out at all. Saka as a woman of faith kune kwandinonamatawo mugore iroro that should be last year 2017. It was declared that it's a year of having it, kuti gore rekuve nazvo. Saka ini pazvakataurwa kunombotaurwa zvakawanda muchechi ndatove munhu ari aka backslider. Saka whether kumashure kwaimbotaura nzi gore rekuita sei, I never had it. Ndaitongoita resistant mukati mangu takumwendera kuchechi chirango zviya zvokuti Sunday munhu unofanira kunge uri kuchechi kana ngoti vana ndingoti vaendewo kuchechi. But pazvakataurwa gore rapera 2017 kanzi gore rekuve nazvo, ini ndakada kuchallenja Mwari ndikati, Mwari munhu azvitauraye kana ari munhu wenyu azitauriswa nemi, ndiri kuda kuzviona muupenyu hwangu, because right now I'm stuck, zvinhu hazvisi kufamba. Ndakugara kudzimba dzehama and it's not working out. Takutara kuti apa tikugara apa tabva apa tagara tabva. Saka semunhu akamboitawo mari akazombodidi, you know it's so depressing kuti you are coming from riches to rags. The graph there aiite mushe. Saka mugore iroro I was thinking a lot around April. Ndobva ndangonzwawo unge Mwari vachinditaura kuti ko zvaunoveza matombo augoni kuveza matombstone here, haungavezi granite here. I was shocked. Ndikati nekuoma kwakaita granite rinochekwa richibuda moto neuko, how am I supposed to? Ngati Mwari, you are not serious. That's what actually I said. Ngati aiwa Mwari zvekuveza granite bodo ngatitaure idzikeka tombstone. And you know with the tombstone it's different from kuveza stone sculpture, because tombstone rine zvemats manje. Ini kuchikoro ndakasingade mats, rine zvekumeasure. I'm a person asingadi limitation. Saka izvi zvokumeasure and things have to be precise and it has to be kutosvisa square kuti inofanira kunge iri square and zvofanira kunge zviri certain centimeter. So this was a nightmare for me. Ndati Mwari shuwa mungati ndoise matombstone, it won't work with me. I'm not a system person. Handingambocheka matombstone day in day out zvinhu zviri straight, your weight 20 centimeters zvakadai hazviite. Saka in that year now, anyway, I said do I have a choice, because vana vangatofa nenzara, plus vana vanga kutodzingwa kuzvikoro, kutodzingwa chaiko. Musikana akatosvika first half a term achitanga form 1 asati akuenda kuchikoro, tisina mari yekuti aende kuchikoro. So muna April imomo ndobva ndangoadvertisa, and ndanga ndisina grinder, ndanga ndisina zvese zvinoita kuti tombstone rigadzirwe hama dzangu. But I had faith yeshoko randanga ndanzwa kuti ndogore racho rekutoita zvinhu, and I had faith yekuti Mwari hamenavo ivo vachaona kuti ndinozvifambisa sei. Saka grinder panga pasina, measure chaiyo this one ish panga pasina, inotodiwa stereki. Anything zvese zvatakapfeka izvi kwakusina, and chero zvekuti dombo racho rivepo papasina. But then I made a lovely, I'm good with graphics and I'm creative, I made a lovely advert yekuti ndinogadzira matombstone. Then I was sending it on WhatsApp and on Facebook and everywhere. Saka pekutanga hapana zvakaitika, ndobva ndangoti hambeno. Ndobva ndatombotsamwa futi ndikati Mwari ava vanenge varikuda kundiedzawo, kuda kundiona kuti ndiri serious here. Then that was munana July manje, someone called me from our church. My Benderson svikaiwo kuoffice kwangu, ndakanzwa kuti munogadzira matombstone, ndiri kuda 3. Aya ndobva ndaenda, and remember I had made a lovely brochure with colorful, technical, challenging tombstone. Aya, that's me. Then my design anga aripoka aida kutogadzirwa nenyanzvi, because ndaidownloada kapa internet. Ndobva ndati kana mukada iro riri rekuHollywood ndinogadzira, mukada iro riri rakazogadzirwa president hanzani wewe kuAmerica pane rimwe riripo chechongoti nhasi handina design racho, ndinogadzira. I am a house of peace, ndinotogadzira maheroes emahero ndinogadzira. Inini chandaiza ndikuti ndoziva kucheka dombo, asi zvekuzogadzira dombo iri ndakasikaziva. So ndaenda kuoffice kwababa vanga vandinvita from our church, our elder from our church. Vatori serious, and ndatotemba kuti maiBanderson vanomboenda kunze kwenyika vanogadzira matombstone zveshuwa. Hama dzangu ina ndina kana idea kuti tombstone rogadzirwa chienda kupi. Chandoza ndogona kubata grinder, ndogona kucheka dombo. So I went to the office, havana kumbodhauta, mbavangoti right, ndikuda I am a design 1 2 3 4.
asi rechi4 iri ndinoona tinoda kudecida kuti ndo rotogadzira riri rechi3 because hari kudiwa ari 3 pavakadaro manje ini hana ndobva yatanga kurova kuti ndochidura here kuti wedu hanzana mbogadzira tombstone because nandigoni unyepa ndakunetseka manje ndotoona vari serious vachuza the most complicated tombstones ever to make anonzi mahouse of peace ane mapiece akawanda and munongonzwa vedu we then ndobva ndati alright ende mari yacho ndanga ndakachaja ka mungozvawo zvemunhu mbudzi yabva kusina sora saka ndakaisa mazimari I think that time mabond rimwe raita 4500 house of peace and mazuva yanga iri mari heavy mamwe 2 vakachuza ma11 anga achitambira kuma 2,200 all in all mari yacho yetotal yezvinhu zvavo yakasvika almost kugadzira kwese I'm thinking maybe kuma 15,000 but I will just verify, I will check but ndo mari yacho yanga ichityisa saka takutaura nobva ndazova ngati baba asitaura chiwazada vogadzira vatombstone vakati wobva wanditarisa ndovati I trust you can do it ndovamwe vanhu vanoda kuwanikwa munyika munomu vanoti vakaona pane chipo vanokurudzira vanosimudzira vakazongonditarisa vakati you can do it endai munoita masikati iwayo hama dzangu upenyu hwangu hwakachinja from poverty to something munoziva 5 rand soka yakanga yakudhura mba mangu vana kuti vaende kuchikoro mwana akati mama ndipewo 10 rand yefree seat ndaishaya but in that afternoon God just changed my biography masikati iwayo ndobva ndatonzi ndo mazuva emazipitika ekungoti nongoti tata yobva yatoti nditoona pafoni pangu ndaisirwa deposit re4,500 zvakutoreflecta kuti matoisirwa mari hama dzangu ndakapedza 1 week ndisina withdraw kana kubvisa 10 cents ipapo because Satan anouyawo futa kukudza kuti haumbofa wakagadzira tombstone iroro ende uchanyadzisa ende uchaita zvinonyadzisa but I just want to thank God for the wisdom ndakabva ndaenda kune vamwe hanzvadziwo vanogadzirawo matombo vari kuona nawaterfalls ndabva ndasvikawo ndoswera ndobva ndagara ipapo chandotendera Mwari vakandipa njere dzinokurumidza kubata nekudzidza kazhinji madzimai tinoregerera kushandisa brain dzedu takangoita zvemukicheni ndo zvatakuziva kusvika Jesu achiuya but ini ndakaona kuti munhu wemudzimai you have a capacity kana wadavo yokutofunga out of the box saka ini ndakanoswera ndakagara kune imwe hanzvadzi vese vanongoziva ndiri hanzvadzi yevanhu vese vanoveza matombo I'm their sister saka ndakanoswera ndakagara ikoko ndobva ndakuona machekero aita achindiudza kuti sisi chibhokisi chepasi chinofanira kukura 20 centimeters tombstone rese rakareba 900 mm width length rinofanira kureba kubva pa2 meters zvichienda kusadarika 2 meters 30 saka zvero ndaitonyora nekabhuku ndichidrowa ndichidzidza ndichididi ndobva ndati ndaenda manje ndobva andiudza kuti munotenga matombo akadai ane thickness yakadai kana muchigadzira the body of the tombstone mobva matenga rine thickness rakadai kana muchigadzira headstone ndobva ndakumbira kuti uyai vandibatsirawo munongozivawo Mwari kana vachida kuti uzviite hapana anokubatsira musanetseke henyu kana mukushaya vanokubatsirai because you have to do it yourself sai ndakashayiwa munhu anondibatsira kusvika varidzi veodha vakuti nhai mai Banderson matombstone tinawana ridi apa inini 1 ndaitya kuspenda mari yavo 2 ndaitya kucheka dombo rachona but ndinotenda Mwari kuti I'm a prayerful woman so I'll go on prayer walks on those prayer walks I said Holy Spirit achanyara ndini ine zvandakuita ndakunocheka dombo nhasi because I had bought the slabs so they had spent another week futi akangogara panze saka ndakabva ndaudza muzukuru wangu ndikati iwewe chiuya kunoti kunocheka madombo mwana wanzvadzi yangu anonzi Charlotte ndobva ati tete shuwa takucheka dombo nemumwe wanandinayo anovesa akati mai munyaradzi kuti serious makucheka matombo yako tikaita mistake ndikati ameno tozvionera ikoko vanhu vaMwari ndo panoshanda Mwari ipapo madays wayo I didn't know how to use a square I didn't know how to use even this one effectively anongoda feja kuti meno pa 20 papo kuunga 20 unga 19 asi zvinoti akunyatsoziva kuti kana tati 20 centimeters but in those days takacheka matombstone 3 by the grace of God because hatina kushandisa square yatakutoti zvino I can't live without a square chigadzira dombo. Where is the square? Maybe it will show me square yachona andina kushandisa square hatina kushandisa anonzi ma chalk dust undigirone chalk dust
hatina taishandisa ameno zvataishandisa. Saka takazonge tabatana ndine imwe hanzvadzi yangu anogona zvebuilding because dombo ragadzirwa ka rinoda kuzonovakirirwa zve. Saka inini handaisazogona izvozvo, so I knew of my cousin brother anogona zvebuilding, anogona futi zvematiles. Kwabva ndamufonera akati hanzvadzi uyai kuno, asi zvineiwo ndobva tawirirana kuti izvo zvatiri kuita ndo zvatichaita. Saka inini ndakazenge ndakucheka, muzukuru achipolisha, hanzvadziwo achibatsirawo mukuchekwa imomo nekupolisha, tichienda kunoisa our first order yatakanoisa kuChipinge. And till now we are getting a lot of orders from Chipinge, and we want to say Chipinge, we love you because you have supported us. Kubva business riri baby kusvika business yezvinoti kutombofungidzira kuti pamwe tingaexport matombstone. Saka iyi inonzi square yacho iyi yakakosha mubasa rematombstone. Riri kuoneka here? Riri kuoneka. Yakakosha mubasa rematombstone kuti tombstone rinyatsolayinika, rioneke makona ese. Tichazoenda padhuze pane rimwe ratapedza kugadzira, panoshanda senge iro riri uko makona ese. Mumakona imomo ndenge tichida kuoneka kuti square yapinda here, kuratidza kuti zviri straight. Saka ndo zvatakazoita ipapo, ndo matangira takaita kumatombstone muna August 2017. Okay. Saka zviri kufamba hazvo. So far so good. Takangombofesa machallenges nekuda kwemacurrency anongokanganisa vanhu pakuchinja ipapa, but otherwise zvazvokuti ari kudawo tombstone neniwo ndiri kuita service, tiri kutotaurirana towirirana zvatiri kuita nguva iyoyo. Saka ndo maitira tiri kuita. We can't complain. God is blessing us. Takatoisawo tombstone kuGermany, but varungu vanoda zvakasiyana, vanoda riri sculpture iri artwork. Saka takagadzirawo tikaendesa kuGermany. Then tikutarisira kuti we want to export our tombstones in the near future. Saka tiri kuda kuonawo muma neighboring countries. We have seen that kune dzimwe nyika, kunana DRC nedzimwewo nyika, unyanzvi hwatinahwo huno hahuko. Taitomboresearchawo ndokuona kuti aiwa tinokwanisawo kutonoitawo cherry granite ikoko kunana DRC wo, maybe Tanzania, Uganda. Muno medu we can't complain as such because vanhuwo vakukoshesawo zvememorial. Zvakangonakawo kuzoti apa ndo pakarara mbuya, sekuru, mai, baba, vakanyorwawo zvakanaka. Tingati zvamave kumatombstone zvekuwedza masculpture izvi zvapera. Aiwa, ndinoita zvese. Iye zvino ndine timu yakanaka chaizvo. Vamwe vamaona ndine Mr. Mukamba naTau vari apapo, nevamwe vaenda kuinstallation. Saka now we are a thriving company. Inini I don't need to be here every day. Vakutogona kudarika inini zvokuti ndinotovata hope. Saka iye zvino ivava varume vamuri kuona ivava, sometimes I'm here I cut kana kuti ndinosiyawo vachikata. Saka our company is going strong. We are registered. Tiri kuda kuitawo zviri pamutemo, tichidawo kubhadharwa mataxi nokuti ndo zvinoitawo responsible citizens. Patakatanga we didn't know if it was going to survive, but now taona kuti we are able to create employment, and in the near future basa rikakura sure tinotopinzawo vamwe mabasa. Saka nekusapotawo kuti nyika yedu ienderere mberi through contributing tax and all that. Saka izvozvi tiri pastage yekuti we want to be professional as possible in tombstone making. Takaendawo kuNetherlands in September, ndikanoonawo varungu kuti vanoitawo sei unyanzvi. Ndiri munhu anoda kudzidza, saka takatonodzidzawo one or two things zvasati taburitsa unyanzvi hwedu. Mashoko enyu ekupedzisira kune vakateerera chirongwa ichi. Vakateerera ndinoti thank you so much for listening to my story, but ndinovimba kuti pane chadzidzwawo kunyanya kumadzimai, kuti tisangove maruma mill gossip nekungoteera micheno. Hatiti haticheni zvedu, but sometimes as a woman ukazvitarisa within you, you have you are a gold mine from within, a diamond ngoda chairo. Because the Bible says tiri vabatsiri. Even in Proverbs 31 we are told of a woman ari kutenga mastendi achivaka dzimba. Hatina kunzwa mission marriage
vanoti dai ndawana Boaz ane mari yake ndichiswera ndichifaira nzara. Inini I dare challenge you women that we have to live beyond that. We have to live beyond black or power. Ayo ndinopoda chaizvo. Ungoti mukoma Robert vandiwana nhasi ndisina kupoda. Vachitondiseka kuti munopoda here muita zvematombo. Ndinotopoda ndichienda kudombo because I am a woman. Maearring ndizvozvo zvamukutondoona ndiri ndinotopodera dombo iroro. But I'm also saying to single mothers like me, you are strong, and I would want to hail you to say makasimba madzimai, because pataiti sati nda single woman I didn't know how hard life can be, but as a single woman wakakomborerwa because you are free. Ndikamuka izvozvo ndichina kumesina unotenga grinder rangu, ndinongonanga kumesina ndonotenga grinder rangu. Ndikada kuswera ndichicheka matumstone angu ndinoswera ndicheka matumstone. Handizoti nhai dzedzi kana dzedzi vati aiwa dzimwe dzedzi vanoti aiwa Bible rinoti ndofanira kusubmit. Saka pari zvino ndikungoshandisa madivine rights angu eusingle ekuti musingle woman ngaashandire vana vake, asire vana nhaka, asastress the future husband or anything like that. For the men, tinokutendai nesupport yamunotipa semadzimai. To those men who allow their women to be, you are God sent, because some men they feel challenged kuti madzimai anenge akutitonga, aiwa tinenge tisingatongi, kuti Mwari vakatipa chipo chekukubatsirai kana tiri mangoda zvinobatsira mhuri futi. Saka ndinoti support your woman, mubatsirei pane zvaari kuita, pane passion yake, munotoona imba ichibudirira. Thank you. Vari kuda matombo vanogona ipapi? Vari kuda matombo isusu tinowanika kuHeadfields at the moment. Tiri panonzi panumber 135 Airport Road. Isusu hatina kuisa chikwangwani or whatever because kazhinji vanhu tinogadzira on order. Saka munhu akatifonera anouya opinda osvika paworkshop yedu pano patiri kutaura nhasi tiri. Imba yekupedzisira tichienda kuairport. Takabva tati tigarire padhuze nemusuwo weairport tisasiyiwe nendege. Saka it's 135 Airport Road tichienda kuairport. The last house on the left. Andichiti ndinotenda nenguva yamatipa pazuva ranhasi. Okay. Sculpture ndinochuza Rostone. Nhasi hangu ndine rinonzi Dolomite. It's a white stone which is a bit hard. I cannot work on it nema hand tools. Saka inini kazhinji zvinoda kushandisa power tools, but in the beginning I was using hand tools. But nekuda kwetime nekuti ndane mabasa akawandawo, mazwa anoda kukurumidza kuti ndakushandisa power tools anokurumidza kuti basa rifambe. Saka Dolomite riri ndarichuza sezvandaita pisi inoi. The first thing is ndinotanga mbotaridza kuti iro rimborii rinombovei, because now I believe in every piece there's something there which is already there, which God already put in it. Kwandiri is to discover it. I have to discover what is in this stone. Ndobva ndaburitsawo kuti vazhinji tese tione. Saka pekutanga tinotsvaga base kuti dombo iri richamira sei according pane zvandiri kuona mariri. Saka pekutanga I am sculpting with my eyes. Ndinotanga ndichiritarisa ndoritenderera ndoona kuti ndiri kuonei mukati maro. Ndinotorita for maybe sometimes I go for days ndichida kuona. Ini pane zvanga ndichiona panda ndichitaura namukoma Robert apa but now I have to find it again. Saka zvinomaona ndamisa neimwe direction ndinenge ndichitarisa kuti dombo iri ndiri kuritangira nepapi. Saka inini maonero andamboita pane panamboona rimwe side. Ndoda kugadzira something abstract. Ndichada kuti ndigare soko. Panapa ndoda kuteedzera malines, natural lines ari inaro. Ichi chinodiwa futi tinombonyora. Saka inini ndoda kuita chinhu chinonwira shiri mvura, bed bath or padzinogezera or something. Saka ndichada kuteedzera natural lines aya. Saka pekutanga demarcate how I want to work. Saka which means I will be taking off this part. Saka ndozvandichaita izvozvo. Saka kana ndadecide kuti pekutanga ndinocheka hangu base kuti dombo racho rochigara zvakanaka. But for now inini because ndatoona zvandaona ndoda kukurumidza kutaka ipapapa. Saka ndinoshandisa grinder inei. Uyaudirebvurani apa. Unonzi Bosch. Ndokunamata kuti ndisachate neBosch because vakwasha vangashayike. Ndakuchata neBosch.
So I will use a smaller grinder, uchinyatso-pinda nchita detail, some chisels and some other power tools are small, anokwanisa kupinda uku. Saka izvino ndanga ndichimbotedzera shape yandinoda kuenda, but I will need to develop more. Ndichiwedzera idea yangu yacho yandiri kuona mudombo iri zvariri. After this, one shape yako unenge wakuriita smooth. Panouya imwe tool, grinding tool. You'll be grinding the edges awashandisa cutting disc. Saka I'll be grinding. Ndapedza kuita grinding, ndienda kuita polishing. Saka after polishing chinhu chai chakutoonekera kuti what is it chinhu chandiri kugadzira. So those are a bit of just a rough idea yekuti munhu azive kuti mastages acho anombofamba sei kuti dombo rizosvika pari rinosvika. Amunoona aya anopenya ayaya anopenya because atenge taapolisha. Mamwe acho tinoapply wax, tinenge taisa wax, so ndo anozosvika pakupenya kuye kwamunozoona achipenya. But granite is naturally rinongo harina chatinori apply kazhinji, rinongopenya nekubudikidza nekupolisha. Tinoshandisa anonzi diamond polishing pads from number 50 up to 3000 tichishandisa mvura. It all started to make sense in 2017, after 7 years of the death of my husband. I couldn't afford to put a plate on the table. I started this company due to the prophecy. The apostle told us that 2017 was a year of having it. God made it work together for the good. And today I am testifying I am a better mom. I'm taking care of my children. They are going to school. I'm able to pay my rent every month. And I'm not yet there, but I know God is taking me somewhere. Zimbabwe.